munhu akanopindawo netrend rake vese vakuda kunopinda netrend rake pauda unzwisisa vese vakuda kutonoimba savotes kuna vafana hobha kuimba savotes umwe kumasvingo ari kupisa kutogona zvekutodaro umwe ari kunoimbawo saholy 10 saka hip-hop inogona sezimdanzo vakaramba vachinodaro kunotedzera kunoimba zvekunoimba selflo anoimba ega maimbiro ake ndeake ega ari unique holy 10 maimbiro ake ari unique votes maimbiro ake ari unique asi ava vari kusimuka vandu vari kuzofanira kuti madhara aya ari pamusoro apera pane panonzi kuna munhu anopera but pane panonzi wanyarara ndo parikufanira kuzongovertake osinzira dhanzi repo but manje vano overtake how can they overtake while they are just following, they are imitating their style kupa level international hip hop international unonetsa noti pane mamboti kuvaona mukana sa votes akana mukana wekuwana MT pane pachitoda zvimwe zvacho zvinozonzi zinosirwa kuna jaja zvinosirwa naMwari kuti collabora akaita na MT iri collabora itotasirwa navanhu dzinofanira rakatoendesa votes parimwe level but rakamoiswa parimwe level riri nani hanazomenisa pachairo unotoona mukana unzwisisa waona mukana but vakaramba vachidaro vanhu kuti ivo ana Ricky Ross pavari kuya munomu ana Ricky Ross vanhu ivavosha ngavatise padhuze nokuti hasi collabori pasina namari nokuti ivo manjeka zvamana vese ana Sizzla pakwaya atiza nyaya dzeke kudhara paipa ana Big Man afanira kwakaimba nevanhu vaya kare unoziva kare akapedza naSizzla kudhara but ameno zvinenge zvichiitika handizive kuti vanenge vachideka ndavasikuda waiziva but munhu wese anounza tsika muZimbabwe anofanira kusiya collab kana musingazvigoni noita siye collab saka Ricky Ross anofanira kutosiya collab Ricky Ross anofanira kusiya collab kana musingazvigoni noita siye collab but inini imimi ivo nozvirongera ivo ndo vanozondibhadhara mari une link na Ricky Ross ana link na Ricky Ross but ndinochitemba kuti ndikanotaura nemunhu anotosiya chete kuti usvika mudhuze naye unosvika sei unosvika mudhuze maRicky Ross seiyo zvakukava akuna munhu anorema ndokanotanga kutozitarisira aiyo atombotakupa so kuti akuti ronga collab matanga kutozitarisira pasi ronga collab raRicky Ross raini artist nemuZimbabwe akuna munhu anorema unosvika sei padhuze naRicky Ross anosvika handari kuyere pasvike here pamafanise unosvika mambama unenge wapiwa mambama nani unosvika saka level iroro roti it's all about how you approach munhu yeye waiziya approach yako nematauriro achaita unogona kudzikisirwa kamari hasi kuti collabo inokuya mahara collabo yarikuye mahara but unogona kudzikisirwa waiziya unogona kudzikisirwa kamari notogona kutaura iyoyo vanhu vanosiyana panogona kutosvika kana pachijavha chinotaura naye pachijavha kanotomudzura Ricky Ross akanotokabira zviita akatonoimba mahara unoziva iyo munhu atazani kuimba mahara iyo handiri Ricky Ross rinenge rangu iratidza ndiri Ricky Ross Ricky Ross unoziti una Mwari anopa vanhu zvipo zvakasiyana iyo kanganiwo tiyo kanganiwo kekuti kana pachikoro iyo panoitika chinhu chataurwa navanhu vakawanda hapana kutera kozongoita one student inongena inoti headmaster ndechakati headmaster vakanoita kazvinhu izvozvo saka zvinosiyana word of command inosiyana waiziva kuti zvinhu munhu uyu akamira sei unzwisisa Sizzla chaichai ona aindisakakangani koma wangu blazing vibes kwamutare DJ Tinashe Elder Blaze wona vanhu vandobiga ndo vakanondilinkisa naSizzla vanhu ivava uyo ne link naSizzla ndati vanhu vandobiga ndo vakandilinkisa naSizzla ikasaka wana aro saka vangafanira kunza Sizzla December Zimbabwe saka yeye akachita ari busy nemaprojects ari kuita noti Sizzla ane vanhu vakanonzi iStitch vafanira kunge achibatsirwa ndiri kumanija iStitch vanhu vaSizzla vemuZimbabwe muno noti manje chatoita Sizzla endorsement so DJ Tinashe neBlazing Vibes ndo vakaita kuti ndinge noti ndine chigroup cheBlazing Vibes ririko kuJamaica igroup rakafomwa naElder Blaze wekwamutare ndo madhara airidza rege kare saka vakambogara kuJamaica saka group iro riko kuJamaica so link ndo wakangondipa kuti mfana wangu Kawara link iyo saka link rekwasizzla riripo but link iroro aringa iri kumalinks
anenge aripo, but malinks ayo must use those links kuti pabude something waiziva. Totongoti unzisa anofanira kushandiswa kuti pabude something, uye pabude kana hit song yakaipa checheyo neartist ari willing achinosiyawo something song yobuda totora mari, but asi malinks anonzi anodangonzi zvichiwaiwai achingobudiswa. Malinks anenge aripo mukuma wangu. Kuri kwa DJ Khalid mnare link iri kwa DJ Khalid. Kuwanika rinowani indangoona chandingangozviudza, hakuna munhu anorema ari pasi pezuva akasikwa naMwari kunge nini. Iye munhu iyeye ane chaanenge achitodawo pauri, saka hakuna munhu anorema waiziva. Kurema kuiko kuti unenge chingosimbisana nevanhu vakawanda kuti ninganorema, but hakuna munhu anorema. Unzwisisa? Iripo Kawara, maitapo. Mune zvimwe zvekutaura? Ndoda kuudza vanhu kuti kune studio yakavhurwa kuEpoetry ina mukoma labhista inonzi Untitled Music. Saka maghetto youths vanoda kupinda maridhimu, vanoda noti maghetto youths ndozvavo kazoda kunzvuzvo kutira zvemaghetto youths pamwe zvezimdance, asi munongoita zvezimdance chete. Amitiro zvegospel when you say ghetto youths hatitaura kuti zimdance mukoma wangu, kona ghetto youths zvataura kuti ghetto youths amite zvegospel ka iye wacho anoimba gospel ari kurira anonzani uyu kwamutaro anzani tokasimoyo ghetto youth tokasimoyo ghetto youth. Saka vanhu vazhinji iwana aduterere maghetto youths waiziva ana Tinashe mudasi maghetto youths. Saka kana nchiti ghetto youth anisonitra zimdanzo vanhu ndopamwiri wrong. Ghetto youths ka maghetto youths waiziva ino hantofarira kutoramba nchita zvezimdanzo koma useuda wemughetto kwekumasabhabha kumadheudheu vanenge variko vane matalents anoda kuimbawo chichichi chingoti munhu wese kutoti ghetto youths kunapane kunana bhorodheu chichichi vanenge vachitodawo zvekutoanyayosimbisa maghetto youths nyaya yekuti wapanewawo sorry ndakumbochinja language wapanewawo takanombowaona ka vakatombotiona ngetisiri vanhu ka vanozonozviappreciata pamberi ka waiziva. Asi vako emujecha vakanosimbisa waiziva nomuchizivana background makanosimbisana makanosimuka, saka vapana ivavo vanozoappreciata zvinhu zvadai. Yofika tiwe wingi diatirona vapane kuredio achitanga kuimberi saka airamba achisimisa maghetto tsake vekuborodhi vakuzoteerera izvezvi vaona kuti munhu ane level unzwisisa. Japresa fukati waiteerera vapane kuborodhi Japresa achitanga kuimba avaitoti uyu anoita noise munhu uyu achiita zvinhu zvemashawi, but izvezvi ane level wakuona ana Davido apa Japresa maghetto youths vanenge vakasimbisa vanenge vasimbisa zvinde apo. Saka maghetto youths zvinotange zvinhu zvechiromberombe zvinhu zvinoshoreka. Ona kuti samastars ashanda mabhora vacho vanenge vakabva mughetto unzwisisa, vakabva mughetto vane mari vanodzi masalad anotanga kuzoappreciatana ivavo vakuona kubuda vakuona naLady Gathane vakubuda paDSTV but anenge atori akabva kuchi asi dai ipapo pakabva mughetto akaenda kana kumasalad akanoti guys inini toda tomboda isono ndombopindawo ndomborowawo waiziva vaigona kuti vanotomubuka kuti aiwa iwe wasi klasi yedu, asi maghetto youths anosimbisa. Hapo mati kunonzi chiri kustudio Untitled Music iri kupi? Iri kuEpoetry ndokuruda kubva uchana maprojects mamwe mainternational projects achabva ikoko. Saka pane mufana wangu wekwamutare anonzi Alibis ndiye ari kurowa mamwe maprojects nalabhista. Saka Untitled Music iri kufuti kwamutare vanenge vachida vanobata kupa social media iri kubatika ichi social media. Pane mapages egroup rakanzi Untitled Music, then Facebook ninofti ndine mapages Kawara vanenge vachida kundibata for business ndi ndakaisa nhamba ipapo. Instagram Kawara but isa vanhu vakura tatambire zvekumainstagram takura asi Instagram ndoona adiki Instagram ndeatakura iko vazara namaititi namadambosi napassion tinosangana nezvimwe tavanhu vakuru atakwanisa kunge tichitamba nemasocial media platforms amasites akasiyana-siyana. Facebook iyoyo sinafu ndibata ipapo but usononzi Facebook ndiye mabambi wani saka ndati tavanhu vakuru uri mbambe uchiona iwe kana gogo wako anogona kutobatika paFacebook uri mbambe ere
inini zvamunoona inini ndinobvuma zvese zvamandisa nokuti inini ndinoziva zvandiri saka zvese zvamandisa kategori yamanondiisa iyopo waiziva chero chibharanzi chinobhadhara futi waiziva saka wanondibata ipapo wanondida management ndakanga filming wanda kuitwa mavideo mawedding videos zvese. I'm also a video director. Nampano wangu Rogers. Kune mpano wangu anonzi Rogers T-Sharing. Ndiye video director ari kupisa zvamanje manje. Okay. Ari kupisa saka munenge achigoda unongotibata. Towaitira ma wedding videos and stuff. Ayo po. Tapanza.